atibatike zvechopu chopu. Hazvina kumira mushe muri yeZimbabwe. Vanhu vaya vatanga futi gore rineri tichanzwirira nekuonerera zvese. Inini ndinogara ndakazvitaura. Themba Mliswa paya panenge achiataka vanhu. Vamwe makambonditanza uri kungoitawo zvima arguments zvisina musoro wese, but it's okay because kazhinji kacho isusu tichiziva zvine zvichiitika, but nhasi paita something chalika chikuratidza kuti Themba Mliswa kana achiataka vanhu haangoatake vanhu for no reason, kungoataka mahara, kana kuti haangoatake vanhu nekuti ningi ari kuita corruption, ningi ari kuita sei, but anoataka achitoshandira mamasters. Pane solid evidence yekuti Themba Mliswa ari kutotwekerawo mpinga, ari kutwekera Tagwirei, ari kutongwavha mari kuna Tagwirei, ari kutongwavha kutsvaga kudiwa, kutsvaga ma-favors from kuda kwacho Tagwirei. Saka tiri kungoti Themba Mliswa, he is indirectly working with kuda kwacho Tagwirei. I mean working for kuda kwacho Tagwirei. Ameno titoisa munhingirikini yipi, but awazvinzwa Themba Mliswa ipapi kana kuti chipopi chakuda Tagwirei. Noise yese inenge ichiitika, makaona paya pakabuda pachitaurwa nyaya yekunzi koyo ningirikini pachitaurwa Zvigananda this Zvigananda that. He was the first person to defend Zvigananda from Team Chiwenga. Because Team Chiwenga ina majokes ingoti takazodai tikadai imimi maakubuda muchitiitira zvinhu zvekupenga zvese izvozvo mukubata nyaya yacho. Saka Themba Mliswa anga aripota iwo futi uri corruptwo, iwo futi wakapuhwo chakati, paya wakabenefitwo chakati, achingodefenda. And in this audio that I'm about to play, ari kutotaura kuti zvoni vaTagwirei pamwe pacho munofanira muchita muchitiudza kuti Delish Nguwaya munoshanda naye here, kana muchishanda naye tobataziva kuti atichamuatake. Tarisai vana nhingirikini vaya mazita muchaanzwa mega, ndinonya machitaura mazita akawanda evanhu, handidi kuzotanga ndindazvitaura conversation yaThemba Mliswa nakuda kwacho Tagwirei. Saka ndidi kuti ndozoramba ndichiataka vanhu venyu mune muchishanda navo ka. And the answer yaTagwirei muchainzwisisa. Imimi munofanira kungounderstanda mega, mungoreadha malines kuti ari kuti chikwa apa, ari kuedza kuti kudii. Ndoziva kuti vanhu vakuru hamusi vanhu vechibharanzi and hamusi vanhu vekuti vanhu vasingazivi zvavari kuita. Saka regedza ndingogara ndangokusanganisai neaudio yacho mungozvinzwira mega, munzwa achitaura. Ini handisiri ndadaro zvekuzonzi inini ndinotaurisa ndinozoita sei. Sometimes zvimwe zvacho zvoda kubhekwa nemafacts. Ndaona vanhu vanga vachitaura kuti kuliende pamwe pacho wachimboisa tumavideo clips tumachinji, saka poto uchidzosa tumavideo clips ayo ka audio. This one I will give it to you munyatsozvinzwira, but kune vamwe vanenge vachida kuti tisenyanyisa maclip evanhu munozviziva kuti tiri vanhu kuti tinenge tiri targeted. Kazvete tichiita izvo hazisi zvinhu zvokuti zviri that safe, katinopedzera tatorasikirwa nechannel. Kuna vazhinji vekuti hamuchatooni machannel avo vakarasikirwa nemachannel nenyaya yekuti vangotora tunhu twevanhu tumavideos twevanhu. So apa tiri kuda kungoti tingozviita zvokuti mungoita se mungonzwisisa chete nyaya iri kuitika, iri kutaurwa naThemba Mliswa achitaura conversation tingangoti nabosi wake kuda kwacho Tagwirei. Saka teererai muri yeZimbabwe munzwe zvekutaura. Handinoda kunyawapedza nguva, sori zvenyu nekuramba tichidongotira kuexplaina nekuexplaina. About leadership, you know, like the speaker said with Themba. For you to dissolve and because I spoke to Constitution, I spoke to Ziani, that whole thing reports to the Attorney General, to the Prosecutor General's office. Why does Tabani go? That's what I want to tell you. Why does Tabani go? Why do you allow Delish Nguwaya to go around the Chita Shandanen? Can I Shandanen do the Kamata and Inegel Kumata? Can you put it? Who end up clashing? And these are the issues I want to talk to him about tomorrow. Are you with me? But what I'm telling you is that, could you tell me one way which is in the Chindozi? Imakanduzo kuda mzukuru umuswanje watakakona ikumba uku mukakana uchida ine ndamakagona chimtuka nekumakanditaurira. It's an example I give. Are you with me? He told me that. But I'm not a chance at Stalin. Inini I've worked hard for you, I did it. I can't change that. But ku defend and inini no defend futi inini mfura mwezo nichitukirwa inini vanhu vakapita mao. And this is where my whole thing is coming from. Because she's just doing a good job, that's it. She's incorruptible, she does a good job.
You know? And then he goes on. This is what I'm saying, Kuti. This is the issue that I'm saying to him, Kuti. It's not in a say.